Muri yeZimbabwe yamunze Joseph Chinotimba Oti achivhura hombe achiti aiwa uyu anonzi David Coltart ndiye ari kukonzeresa kufa kwevanhu muBulawayo sezvakanga kubvira achita kubva kudhara. Muri yeZimbabwe aiwa iyi ndo hombe yaavhura achiti kunyangwe nema outbreak emadisease ndiye ari kumakonzeresa. Sara muendera mberi nenyaya iyi aiwa ndokurudzira subscriber wolike wotina on the bell icon tombochana maupdates andokupa pano paZim News Live nekuti vachinotimba anoyanyora achiti David Coltart will never change. His mission is to kill innocent Zimbabweans, just like what he did during the colonial era. Now he's using a more sophisticated way of failing to provide water that causes cholera, which is now killing Bulawayo residents, said Ndindi. Muchasvinura ikoko ndo mashoko anoyachitaura vaJoseph Chinotimba achiti aiwa David Coltart kubva zvakangoita pacolonial era kureva vanhu ndo zvaakungoita izvezvi kuti vanhu kuBulawayo ari kuvavharira mvura kuti vafe nekorera. Muri yeZimbabwe sezvamunoziva kuti David Coltart ari muTCC ari muopposition yeruling party kunana Joseph Chinotimba. Saka panapo anani achireply pana anouya achiposta picture aiwa remuna 2017 vanhu vachishudzwa nemasoja. Saka ndobva auya achinyora achiti I can see him, David Coltart, asi kunyanga angasipo ari kuaprova kuti aiwa imimi ndimi munotoshandisa kutouraya vanhu David Coltart AHAASI. Muri yeZimbabwe ndo mumapindiro aita mumwe munhu mwana yanyora achiti hamunawo here dzimwe pfungwa dzamukaisa munyaya dzekuti nyika yedu inake kunze kwezvibhakera. Hatingasiyiriwo nyaya dzezvibhakera kupwere, muchenjere kuzourayisa mbudzi kana nhau dzotanga kuparurwa. Ndo mamwe mapindiro anoita mumwe munhu mwana yanyori chiti unopenga kusanyara rudhara. Muri Zimbabwe ndo mapindiro anoita vanhu pamusoro pemashoko ataugwa navaJoseph Chinotimba. Tiudze mafungiro enyu, munoti kudii? David Coltart ari kuuraya vanhu here? Pinda mucomment section medu musangana nosubscribe kulike unotina on the bell icon. Tambochana maupdates andokupa pano paZim News Live.